As Jesu unonatsa tembere. Anzi vakasvika Jerusarema, akapinda mutembere akatanga kubudisa vaitengesa navaitenga mutembere, akawisa matafura avaitsinhanisa mari nezvigaro zvavaitengesa njiva. Akasatendera munhu kuti atakure nhumbi mutembere. Akadzidzisa achiti kwavari, hakuna kunyorwa here kuchinzi, imba yangu ichanzi imba yokunyengetera yamarudzi ose, asi imi makaita bako ramakororo. Vaprista vakuru navanyori vakati vachizvinzwa, vakatsvaga pavangamuuraya napo, nokuti vakanga vachimutya, nokuti vazhinji vose vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Zvino nguva dzose kana ava madekwana vaienda kunze kweguta. Vakati vachipfuura napo mangwanani, vakaona muonde waoma kubva pamidzi. Petro akarangarira akati kwaari, Rabhi, tarirai muonde wamakatuka waoma. Jesu akapindura akati kwavari, ivai nokutenda kuna Mwari. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoti kugomo iri, simudzwa ukandwe mugungwa, asinganyunyuti mumwoyo make, asi achitenda kuti zvaanoreva zvichaitika, uchava nazvo. Saka ndinoti kwamuri, zvinhu zvose zvamunonyengeterera nokukumbirira, tendai kuti mazvigamuchire mugova nazvo. Kana mukamira muchinyengetera, kanganwirai kana nemhaka nomumwe, kuti naBaba venyu vari kudenga vakukanganwirei kudarika kwenyu. Asi kana musingakanganwiri imi, naBaba venyu vari kudenga havangakukanganwirei imi kudarika kwenyu. Amen. Amen. Ndiro shoko riripo pana Mark 11 verse 15 kusvika pavhesi 26. Unotaura pamusoro pezvinhu zviviri kana kuti zvitatu: mafambiro aJesu, kunatswa kwetembere, nenyaya yemuonde uya watakapedzisira kutaura nazvo pana Mark 11 verse 12 to 14. Asi kana takatarisa musoro wenyaya yayo, zvinhu zvose zvabatanidzwa kuti muonde namafambiro aJesu. Murikuona, muonde wakazooma namafambiro aJesu zvikanzi zvaiswawo pane nyaya yetembere. Tembere chiiko? Imba yakaita sei? Imba yokunamatira sezvazvataurwa. Temberi imba yokunamatira. Imba chaiyo yakaita sedzimba dzamunadzo dzamunogara madziri imi. Hazvina basa kuti uri kugara mu1 room, 2 rooms kana full house, kana kuti muflat, apartment, hamene kuti munozvidedza kuti nhurikidzanwa dzemba, muchigara makawanda, mune vavakidzani vakawanda. Hazvinei dzimba idzodzo. Kana iwe une bedroom yako paimba iyoyo, pasi pedenga rababa vako, maunogara imomo muchiti ndemako, muchiti kana watiza kune vanhu vose, kunana sitting room, kunana dining room, kunana toilet, kunana bathroom, kunana vharanda nevazhemba, wakatizira ikoko wovhara wokiya gonhi, ndo imba yako iyoyo. Unoita zvaunoda mukati memba iyoyo. Kana zvitotaurwa zvinonzi room yanhingi. Imi pachenyu makaita sedzimba idzodzo. Ko chinofanira kunge chichigara mukati menyu chii kana makaita sedzimba idzodzo? Zvifungisisei imi. Dzimba dzatinowanzovaka kuZimbabwe dzinenge dzakavakwa nezvitinha nedhaka, dzimwe nguva namapango nesimende, dzimwe nguva topfirira nehuswa
kana kuti toisa maasbestos, kana kuti toisa matiles. Muri kuzviona? Dzimwe nguva tobva taisa kana neceiling, dzimwe nguva tongoisa yakadaro. Nyangwe isina ceiling inenge yangonaka nemunakiro wayo yakadaro pasina ceiling. Kana ine ceiling ine munakiro wayo. Kana ine huswa hwoga ine munakiro wayo. Hakuna imwe iri nani kupfuura imwe ipapo. Dzimba dzose izvi zvangoitwa izvi ndezvekunze kuti tikwanise kugara madziri. Kukwedenzvera kwokurakidzira kunze. Asi zvinoreva here kuti sokunaka kwedzimba dzedu kunze uku kana kuti kushata kwayo, pane vamwe vanhu vanogara muimba inenge iri kuda kutodonha so. Asi muzere nemufaro imomo, muzere nezvakanaka muimba iyoyo. Koita vamwe vanhu vanoita kunge dzimba dzavo dzinenge dzichipenya namadhaimondi, asi muzere nekuromba nohuipi mukati memba iyo. Muzere nekuvava, nyange vana vake vachifara vachidya vachiguta. Zvakaita kuti vawane zvinhu zvose izvozvo zvizere nehuipi. Nyangwe nekuteura kweropa kunenge kuripo, kuba kunenge kuripo, kurevera vamwe nhema, ruchiva, upombwe, kuuraya, zvose zvinenge zvingoripo paimba iyo. Nemanakiro acho amunenge muchiitarira muchiti iyi ndiyo housing yakanaka. Asi yakavoora. Kuonekwa kwekunze hazvireve kuti zviri mukati zvakachena. Vana vacho nyangwe vane mufaro, asi baba vacho vakateura ropa, zvichireva kuti mhosva hairovi ichiri pavana ivavo. Maona, vangaedze zvose zvavanoita kunonobayira pamakuva evanhu kunoita sei, zvose zvavanoita neropa remhuka, nyangwe neravanhu, asi mhosva hairovi. Mhosva inodzoka chete. Iwe hauna garanti yekuti vana vako vacharamba vachitevedzera zvinhu zvaunoita izvozvo, nyangwe ukavaudza sei. VaIsraeri panguva yavakapinda muKenani, vaona kuparadzwa kwamadzibaba avo kwose. Vakava vanhu vanoda Mwari zvisingaita. Ivo naJoshua vaida Mwari zvisingaita. Vakazvikumikidza kuvana vavo kuti idai Mwari vanhuwe. Asi vana vacho kungofa kwakangoita madhara iwawo chete akanga ambofamba mugwenga navabereki vavo. Kungofa kwavakangoita chete. Vana vakaitora zvavo zvavanoda. Vakataka kuita zvavo, vawana freedom manje. Vari madhara aya aitinetsa achitinamata Jehovha afa. Hakuna kana nemumwe wavo asara kana wani. Manje toita zvotinoda tava munyika yedu. Hatizvizive, ivo vakazvarwa vari varanda kuIgipita. Isu takazvarwa takasununguka. Hatizvizive izvo kuti kuna Jehovha. Tinoita zvatinoda. Vakaita zvavanoda zvakanyangadza Jehovha. Vakarasha chibvumirano chakanga chaitwa namadzibaba avo naJehovha, nenyika yavakanga vapuwa naJehovha nokuda kwechibvumirano ichocho. Zvakakonzera kuti vatambudzike, vatumidzirwe hondo, vatumidzirwe zvikara, vave nenzara, kupiswa kwezuva, chando chichirova, mvura ichinaya. Zvakangofanana nemazuva atinawo mazuva ano. Tinotambudzika zvikuru. Kunze hamene kuti kuri kufunga sei mazuva ano. Kungovhura chete news so unonzwa kuti kwaNhingi kwarohwa nechando. Texas havana mvura yekumwa yakarohwa nechando. Yazorohwa nemhepo, yazorohwa nekupisa. Mvura yazoita mafashama. Umboshaya kuti zviri kufamba sei kunyika iyo. Zvakafananawo
nezvinoitika kuEurope mazuva ano. Hanzi kuri kuita mamwe makore ekuti usatomboona zvakadaro. Namafashama ari kuita, vari kungoyeredzwa vachiendwa navo. Upenyu uchingoendera pamberi zvakadaro. Vari kune rimwe tii rwenyika iyoyo imwe chete inenge ichiyeredzwa vanhu, havana kana kukendenga kana kuti chii chiri kuitika. Vari kuenderera pamberi neupenyu hwavo hwouhipi. Africa makambenge mamedzwa namafashami aya akauraya vanhu vekuchipinga. Vamwe vakati uroi hune vanhu vekuchipinga, vamwe vakati in'anga dzavo dzinobata zvakashata dzavanoshandisa. Vanhu vakapa zvikonzero zvakasiyana siyana, asi vanhu vakanga vaparadzwa namafashami. Akasi kekutanga muZimbabwe kuti vanhu vaparadzwa namafashami. Nguva nenguva taigara tichiparadzwa, kwete vanhu vakawanda, asi kune imwe nzvimbo imi makanzwanzwa gutu kana kubwera kwaparadzwa namafashami. Munoziva zvenyu kuti pamwe kukareba kwakaoma, pamwe kukadoma kwakaomba, hakusi kutombonaya. Gore rinopera hakuna chavabudisa imomo muminda. Uku kwakaita mafashama kwakanaya zvisingaiti. Kubhuruwa hakuna kana chimwe. Vari kutopona nekudya manwiwa. Zvinoitika izvozvo. Havana kana kutombokendeka kuti chii chiri kuitika kubwera nekugutu. Vari kutoshuvirwa kuti dai mvura yanaya kuno. Izvi ndezvavo zvavari kuita zvekuchema izvi kuti vafashamirwa, vaeredzwa nemvura. Ndikuzvona. Huipi unongogara uchingoenderera pamberi. Hazvinei nekuti vamwe vanhu vari kutambudzika. Vanhu vanongoramba vari muhuipi hwavo. Naizvozvo kuEurope zvatinoona mazuva ose zvinotyisa chaizvo. Mazuva ano taane mafananidzo, munhu wose unokwanisa kutora news. Naizvozvo tinorakidzwa zvinhu zvinotyisa chaizvo chaizvo, zvekuti kana iwewe ukazvifunga nepaunogara sokuti omana ndinopona sei pakadai kana zvinhu zvaitika, kana kuti zvondibata ndiri kwandinenge ndiriko ndichiita zvangu zvekutamba tamba zvandinoita, ndinopona here kana zvikaitika? Handipedzere ndava kugungwa komana nekutonhora kwakunenge uchiita nemvura idzi, nekusagona kushambira, namadhaka anenge aripo, nezvinenge zvakatakurwa nemvura iyoyo. Dzimwe nguva yemotikari unofa usati wasvika kugungwa, unofira mumvura imomo. Maona mati zvakaoma. Kutadza kwavanhu, zvikanzi nhamo yemumwe hairegererwe chisadza. Muri kuzviona zvichiitika kana? Sekutarira kwatinenge takaita nyika iyo, ndomatarisiro atinoita kereke. Mukati mekereke imomo, nhamo yemumwe hairegererwe sadza. Mune vana madhimoni, mune vane mweya yakaipa, mune vanonamata mumweya nomuzvokwadi, mune mahure, mune n'anga, mune vaprofita venhema, mune zvose zvaunowana mukati mekereke. Hakuna mumwe unokendeka kuti mumwe ari kuita sei. Kana mabhenji akatosara empty, zvatoita zvakanaka, takuwana pekugara takasununguka. Ngavafe zvavo. Murikuona manje huipi huri mukati memba yaMwari. Kune vanonamata, asi hukuru huipi. Ndozvakaitawo semukati memunhu unonyengera kuti unoda Mwari. Munhu pachake kudai, ndikadaro ndichibata bhaibheri, ndichinamata, ndichienda kukereke, ndichiita zvose zvandinoita, asi zvichida chakanyanya kukurisa mukati mangu huipi, mukati mehausi iyo. Naizvozvo kana zvakunzi Jesu unofanirwa kunatsa tembere,
Todzokera pashoko riya raakataura wava kuda kuenda. Zvikanzi imi makanatswa neshoko randakataura. Marangarira kuti chii chaiitika ipapo? Changa chiri chirayiro chaishe. Panguva yaaisuka tsoka dzavanhu, ana Pita vakati, chitondishambai musoro namaoko namakumbo. Ambenge aramba kusha. Zvikanzi imi makachena kudhara nekuti makanatswa neshoko rechi randakataura. Imba yaMwari, tembere, chechi, kereke, sinagoge. Newe pachako iwewe uri kereke, uri tembere yaMwari, uri sinagoge, unoda kunatswa neshoko raMwari. Kudhara zvaitwa zvokugezesa munhu ka, wogeza hanzu dzako, wozvishambawo newe, womira kuita zvivi, wogadzirira kuuya kwaMwari. Zvida zvaitwa mazuva 3 asati asvika kubva pamutambo, kana kubva pasabata, kana kubva pazuva ratinenge takatarira kuti tinenge tichizoenda pane yainzi sacred assembly, pane ungano tsvene. Mazvona. Saka vanhu vaizvishamba kunze. Chaidiwa kunzi chishambwe mukati, mumwoyo nemupfungwa nemudangariro. Tigonogamuchira Ishe, zvingava pamutambo, zvingava pane chimwe chinhu chiri kuitika chiri important icho, chine zvokuita naMwari. Zvikanzi shoko ngaritinatse. Naizvozvo Jesu wakatora chikava wakatanga kurova vakanga varimo muchechi. Vakanga vachiita zvinhu zvisinei nebhizinesi raMwari. Vachiita zvavo zvaifanira kuitira kunze kwekereke. Zvakanga zvabva kunze kwekereke zvava mukereke manje. Zvotonga mukereke. Kutsinhana mari, kutengesa njiva, kutengesa makwai. Chabuta. Unoziva inonzi chabuta? Zvinhu zvekutsotsi-tsotsi. Kutamba makasa. Kana vamwe vaiti vaizvishopera muchechi imomo, vachitorova hakata dzavo mukati metembere. Yanga yatova semarket place, sezvakaita panhingiri papa, zvokuti vamwe vanenge vachitengesera bute ravo, hari yavo, hari dzavo, doro ravo, zvinhu zvamashavi zvakasiyana siyana. Munozviziva here? Pamarket makamboenda panonzi pamusika. Vamwe vari kutengesa maturi, vamwe vari kutengesa mitswi, vamwe vari kutengesa muriwo nematomati nezvimwe zvose izvi. Vamwe vari kutengesa nzimbe, vamwe tsenza, vamwe mbambaira, vamwe chibage. Zvakangowanda wanda. Ndo zvakanga zvaita semutembere yaMwari. Naizvozvo tinoti iwe mukati mako pauri ipapo pane zvinhu zvakadaro zviri kuitika pauri. Iko kutengesa kwese kuno kuchitaurwa, kungava kutukana, angava makasa, kungava kutengesa muriwo. Tinoti zvinhu zvose zvakaipa izvozvo zvakanga zvisingafanirwa kuitirwa mumba maMwari zviri kuitika mukati mako. Ndo panozoudzwa kunatswa. Zvikanzi tinonatswa neshoko raMwari. Kana shoko raMwari rabata ushe mukati meupenyu hwedu, kana shoko raMwari rabata ushe mukati medu, tatenda kuti shoko raMwari ndiro rinofanira kunge richitonga, toriregedza rotonga. Iro pacharo rinotinatsa, rinotisuka, nekuti rinobuditsa zvinhu zvose zvatiri kutaura izvi, zvisinei nehumwe. Pachinzvimbo chazvo panouya shoko raMwari. Tava vanhu vakanatswa.
imi muri temberi dzaMwari. Yatimbotaurayi zvishoma pamusoro petemberi yaMwari. Hazvidi tsanganangudzo zvakanyanya, nokuti zvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku raMwari. Takatarisa isusu kuna vakorinde 1, vakorinde vekutanga, pachapter 3 kubva pavhesi 10, tinounzwa zvetemberi yaMwari. Vakorinde vane zvakati wandei pamusoro petemberi yaMwari. Inzwai munzwa. Nenyasha dzaMwari dzandakapiwa, ndakaronga neyo somuvaki wakachenjera. Ndokuzvinzwa temberi yaMwari iri kuvakwa. Neyo yakaita setemberi yakavakwa paJerusarema naDhavhidha naSoromoni, Zerubhabheri mwanakomana waSheateri, futi mwanakomana waJozadhaki, Jeshua. Jeshua. Izvozvo vakavaka temberi sevanovaka chinhu chekunze, chinhu chinopindwa nemunhu wose, chinhu chakanga tarisirwa paIsraeri. Asi zvinenge zvichitaurwa pamusoro petemberi iyoyo zviri kutaurwa pamusoro pemiviri yedu nomweya waMwari unofanirwa kupinda matiri. Areka haingave pane nzvimbo yakaipa here? Handika makaona zvakaita Dhagoni pakapinzwa areka yaMwari mutemberi yake. Dhagoni akapedzisira akabuda, wakawa wakapwanyika. Vakatozviona kuti zviri nani kuti tibvise areka mukati mayo. Kana tichida kuraramisa Dhagoni, totobudisa temberi, totobudisa areka yaMwari. Yakabuda yakaparadza maguta ose nemadenda. Vakati tofa panapa vaFiristia. Areka yaMwari haingagare pavanhu vasina umwari. Regai tiidzosere kumusha kwayo. Toidzosera kumusha kwayo nechipo. Muri kuzvinzwa? Nyika yose yakatadza kuchengeta areka yaMwari pakati pavo vose, nekuti vakaziva kuti hatina kukwana, hatina kufanira. Hatizi vaprista vaMwari, hatidzosere kwainofanirwa kunge ichienda. Tanga taiona zvakapambwa zvehondo, asi toidzosera kwakare nechipo pamusoro pazvo. Chapter 3 verse 10. Zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei pamusoro padzo. Nokuti hakuna mumwe ungaronga dzimwe nheyo, asi idzo dzakarukwa kare ndiye Jesu Kristu. Zvino kana munhu achivaka pamusoro penheyo idzi, ndarama kana sirivheri kana mabwe anokosha kana matanda kana uswa kana mashanga, basa romumwe nomumwe richaonekwa, nokuti zuva iro richazvibudisa pachena, nokuti richaratidzwa nomoto. Moto uchaidza basa romumwe nomumwe kuti rakadini. Kana basa romunhu raakavaka pamusoro padzo richigara, uchapiwa mubayiro. Kana basa romunhu rikapiswa, ucharashikirwa. Asi iye amene uchaponeswa, asi sowakabuda pamoto. Koma hamuzivi here kuti muviri muri temberi yaMwari? Verse 16. Ko, hamuzivi here kuti muri temberi yaMwari, uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Kana munhu achitadzira temberi yaMwari, Mwari uchamutadzirawo, nokuti temberi yaMwari itsvene. Temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Zvokuti musatarise zvivakwa. Sinagogo dzamunopinda idzi dzinopindwa kana vanhu vakafa, ndotsika dzenyu kavanhu. Munhu akanga asingambouya kukereke zvakanyanya anongopinzwa imomo zvichinzi aiwa hatimuendesei kuchechi. Zvakanga zvingafanirwa kudaro kuti munhu anongofanirwa kungoitirwa kana sevhisi kumba kwake ikoko, vanhu vanopfa kutoenda kumba kwake. Nekuti chakafa hachingapinde muchechi. Nyange mufundisi chaiye haafanirwa kuiswa muchechi.
Asi takaona madzimambo navamwe vakanga vari pedyo namadzimambo vachivigwa mukereke, sekunge zvinonzi vanobva vaenda kudenga kana vavigwa mukereke. Tinoona kana vafundisi vachiunzwa mukereke. Hazvifanirwi kunge zvakadaro izvi. Munozviita zvenyu hongu, asi munosvibisa nzvimbo dzamunonamatira. Vhesi 18. Kurege kuva nomunhu unozvinyengera, kana munhu achiti ndakachenjera pakati penyu panyika ino, ngaave benzi, kuti ave wakachenjera. Naizvozvo tinoti zvinhu zvose zvamunozviita, zvikanzi munhu wainventa chakati, munhu wazobudirira kuita sei? Kushambira, wazobudirira basketball, wazobudirira bhora, wazobudirira waita scientist, waita chimwe chinhu. Hatiti wakangwara, tinoti chi? Waita neupenzi hwake. Zvikanzi ane benzi ndeane rake. Kudzana unoita sei? Unopururudza. Muri kuzvinzwa? Saka musazvikudze kuti maita chinhu chinoshamisira, kana kuti wabuditsa rumbo runoshamisira rwaita kana 3 million kana 4 million kana 50 million views. Hazvina basa rese izvozvo. Zvaitwa neupenzi kuti vanhu vaongorore upenzi hwako. Musazvikudze pazvinhu zvakadaro. Zvinhu zvamunenge mangoitawo. Kuzvinyengera kuti ndaita neungwaru hwangu, kuti ndabudirira. Unongotongotaura kuti ndaita neubenzi hwangu. Nekuti dai wakanga une zivo, dzimwe nguva wakanga usikaiti chinhu ichocho. Dai wakanga une zivo noumwari, ungadai usina kuita chinhu ichocho. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi unobata vakachenjera pamano avo. Uyezve Ishe unoziva ndangariro dzavakachenjera kuti hadzina maturo. Tembere mako makadii? Mune uchenjeri here kana kuti mune upenzi? Zviri nani kuti ubvume kuti mune upenzi. Ubva wataura kuti inini ndakaita chi? Ndakaita zvinhu neupenzi hwangu, Mwari andiregerere. Ndingadai ndisina kudaro. Ubva watotadza kuzvikudza pachinhu chiye. Kana iwe uri muimbi wakaimba rumbo rwokuti vanhu vose vanoda kuona, ziva kuti waita neubenzi hwako. Uchenjere kuzvikudza pachinhu ichocho. Ungava mutambi webhora, ungava eswima, ungava chii, nyangwe mukuru wepolitics, kana mambo chaiye, kana chifu. Zvinhu zvose zvamunoita munoita neupenzi hwenyu hwokusaziva. Muri kuzviona here? Kanzi kurege kuva nemunhu unozvinyengera, kana munhu achiti ndakachenjera pakati penyu panyika ino, ngaave benzi, kuti ave wakachenjera. Naizvozvo tinorumbidza munhu noubenzi hwake. Kana tichirumbidza kana kuti vatambi vedu vebhora vatore mukomba wekosafa, tinoti vaita neupenzi hwavo, ngativaroverere maoko. Kana tichirumbidza Kesti Coventry nekuti atora goridhe kuOlympics, tinoti aita neupenzi hwake, ngatimuroverere maoko. Ndikuzviona? Hatite neungwaru. Zvinhu zvakawanda zvakaitwa navanhu ndakazviona kuti inini zvakaita nekushayiwa ungwaru. Vakaita neupenzi. Nyangwe nezvinhu zvakabatsira upenyu hwavanhu chaiwo zvakaitwa neupenzi.
uye zveshe unoziva ndangariro dzavakachenjera kuti hadzina maturo. Nazvo zvingakoreke kuva nomunhu unovimba navanhu, nokuti zvinhu zvose ndezvenyu, kana Pauro kana Aporo kana Kefasi kana nyika kana upenyu kana rufu kana zvazvino kana zvinouya, zvose ndezvenyu. Imi muri vaKristu, naKristu ndowaMwari. Tovimba naKristu chete. Kana chinzi tikuvimba naKristu, tovimba neshoko raMwari, ndoratinovimba naro, kuti haringatinyadzise, rinogara rakanaka nguva dzose. Chinhu chakanaka. Mungaturike menduru dzenyu dzamunopuhwa dzakadii nemikombe yenyu mukati medzimba dzenyu, zviri kutongosvibisa temberi dzenyu. Chamungaturika mukati madzo mirayiro yaMwari. Zvanzi ngarive serundanyara pakati pehuma dzenyu, ngainyorwe pamawoko enyu, pamagwatidziro emigonhi yenyu, pamadziro edzimba dzenyu, pamunopinda napo nokubuda napo, kuti pano panzvimbo yaMwari, ino imba yaMwari. Musatongesa kana mifananidzo yenyu yekugirajuweta kana kuita sei, kana yechimwe chinhu chamakazviitira chehukuru. Siyanai nazvo. Musazvikudze neupenzi hwenyu. Haisi tinokurumbidzai, asi tiri kunzi apa tisakurumbidzei. Tinoita kutongotsedzera zvedu tsika yedu yemabhuyo yekuti kudzana unopururudza. Asi zvikuru ndezvokuti hativimbe naKristu neshoko raMwari, ndiro chete dzvene. Tisingapedzi nguva, ngatiendei pachapter 6, vakorinde vamwe chete vava. Ndinofunga kuti pamabhuku ose aPauro zvichida kutombotaura nezvetemberi chete. Nyangwe naHebheru hatizivi ranyorwa pamwe ndiRuka wakanyorei, panototaurwawo nezvetemberi. Chapter 6 verse 12 to 20. Zvanzi miviri yedu mitezo yaJesu Kristu. Ndakatenderwa zvinhu zvose, asi zvinhu zvose hazvindibatsiri. Ndakatenderwa zvinhu zvose, asi handidi kukundwa nechinhu chimwe. Zvokudya ndezvedumbu, nedumbu nderezvokudya. Asi Mwari uchaparadza iro naizvo zvose. Asi muviri hauzi woupombwe, asi ndowaShe, naShe ndowomuviri. Mwari wakamutsa Ishe, uye uchatimutsa isu nesimba rake. Hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yemhombwe here? Haisa, hazviiti. Hamuzivi kuti wakasonganiswa nemhombwe wava muviri mumwe naye here? Nokuti iye unoti, ava vaviri vachava nyama imwe. Asi wakasonganiswa naShe wava mweya mumwe naye. Kana muchirangarira mharidzo yangu pamusoro pekurorana kwemukadzi nemurume, chirangariraiwo zviri kutaurwa naPauro pano, kuti imi munosonganiswa naShe. Naizvozvo, kana mumwe wenyu pakati penyu asiri munaShe, hazvikwanisi kunge makasonganiswa zviri pamurayiro waMwari. Mumwe woga woga unofanirwa kunge uri pasi pomurayiro waMwari. Ndokunzi masonganiswa zvakanaka muna Mwari, muite muviri mumwe chete muna Mwari. Tizai upombwe, nyangwe masonganiswa muchechi. Asi kana mukadzi wako asiri pana Mwari, iwe uri pasi pomurayiro waMwari, paitika upombwe. Hazvinei kuti haana kumbobvira arara nemunhu, hazvinei kuti haana kumbobvira abatwa zamu kana garo nemumwe munhu, paitwa upombwe iwo, nokuti paari apa
hapana mweya waMwari paari. Iwe ungadai wakazviona usati wamuroora, iwe ungadai wakazviona noumwari hwako kuti hazviite kuti ndisangane nemunhu, ndinenge ndaita upombwe pamberi paMwari. Wambotadza nei kumukonvheta usati wamuroora? Unofunga kuti unozomukonvheta iwewe wamuroora sei? Iyi itembere inonamatirwa naSatani. Siyana nayo. Ine zvifananidzo mukati mayo. Siyanai nayo. Nyange yakanaka kunze, yakakweredzverwa, ine goridhe nesirivheri nezvose. Magaro ake akanaka, mazamu ake akanaka, fesi yake yakanaka, bvudzi rake rakanaka, zvidya zvake namakumbo ake akanaka, dumbu rake rakanaka. Siyanai naye. Itembere inonamatirwa zvifananidzo. Itembere yemweya yetsvina. Itembere yaSatani. Asi wakasonganiswa naShe, wava mweya mumwe naye. Tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nomunhu zviri kunze kwomuviri, asi unoita upombwe unotadzira muviri wake. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itembere yomweya mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari? Hamuzi venyu nokuti makatengwa nomutengo. Naizvozvo kudzai Mwari nomuviri wenyu. Amen. Mumuviri wenyu kudzai Mwari. Tiri kutaurwa apa ndikunzanzi Mwari pakugadzira wakaisa mweya wake mutsvene. Zvikanzi wave chinhu chinorarama. Naizvozvo haugone kuve uri chinhu chinorarama usina mweya waMwari mukati mako. Murikuzvinzwa? Hatisi kutaura mweya wokufema, tiri kutaura mweya wokuti chii? Woutsvene. Dai ungori mweya wokufema, zvinhu zvose zvingadai zvinohumwa. Asi handizvo. Nekuti nengiro dzakawawo dzine mweya wokufema. Zvisikwa zvose zvine mweya wokufema. Namaitiro azvo zvose zvine mweya wokufema. Asi zvikunze mweya waMwari uri mamuri, ndiwo unotodza murayiro yaMwari, ndiwo unotodza zvinoda Mwari zviri kumusoro. Ndokunzi mava temberi dzaMwari kana muchiita zvinhu zvokumusoro, zvamunotanga mafunga kuti aiwa, Mwari unofara here nezvinhu zvandakuda kuita? Mwari unofara here nezvinhu zvandiri kunzwa? Mwari unofara here nezvinhu zvandinoona? Mwari unofara here nezvinhu zvandinovangira? Mwari unofara here nezvinhu zvamunoita? Munofunga izvozvo kuti zvingadiwa here nemweya waMwari? Kana muchiona zvisingaiti, siyanai nazvo. Fadzai mweya uri mukati menyu, mweya waMwari. Kana madaro mafadzawo naMwari uri kumusoro. Tembere yenyu itembere inenge yakaita sei? Yakanatswa, yakachena. Zvikanzi muviri wenyu naPauro itembere yomweya mutsvene waMwari. Naizvozvo kana zvichinzi tembere yomweya mutsvene, panofanirwa kubuditsa mabasa okururama anobva pamweya mutsvene uri mukati menyu. Zvino kana pasina mabasa okururama ipapo, zivai kuti mava temberi yezvifananidzo, temberi yemweya yetsvina, temberi yaSatani, temberi yezvimwari zvose zvakarambwa paumambo hwaMwari. Tidzokere kumagwaro edu chaiwo.
Zvanzi vakasvika Jerusarema akapinda mutemberi akatanga kubudisa vaitengesa navaitenga mutemberi. Zvikanzi Jesu wakanga wava kunatsa temberi. Asi chaitika pandechekuti shoko kupinda kwaraita rakatanga kusandura munhu achichinja maitiro ake. Paakanga achiba akabva aregedza kuba, paakanga achiuraya akabva aregedza kuuraya, paakanga achipfeva nekupomba akabva aregedza izvozvo, paanga achituka akabva aregedza kutuka, paakanga achichiva wakabva waregedza kuchiva, paakanga achireva nhema wakabva waregedza kureva nhema. Paakanga asinganamate wakabva watanga kunamata. Paakanga asingakudze Mwari wakabva watanga kumukudza. Paakanga asingamurumbidze, asingamutunhidze, wakatanga kuita zvinhu izvozvo. Paakanga asingabude bate nguva dzaMwari dzakatarwa, wakabva watanga kubata nguva dzakatarwa. Nekuti wakanzwa mweya waMwari uchimugombedzera kuti aite zvinhu izvozvo. Zvikanzi Jesu wakanga wapinda mutemberi kuti ainatsa. Pachinzvimbo chezvinhu zvose zvaakanga achiita zvinonyangadza zvinonzi pamurayiro waMwari musaite, wakatanga kuita zvinhu zvinoenderana nemurayiro waMwari. Wakanga wanatswa. Haanangoti achipinda zvose zvikabva zvabuda. Zvaairova ndo zvaibuda. Vamwe vachitiza vachiona zvimwe zvichirova vakabva vatotanga kutiza. Kusvikira temberi yachena, vamwe vaitofunga kuti haiwa ari ngorova avo chete, isusu tiri bofu. Kusvikira vaakurobwawo, maona, vakapedzisira vabuda vose. Temberi dzenyu idzi dzamunadzo idzi, dzemuviri wenyu nomweya uri mukati menyu, ngazvinatswe neshoko raMwari. Ivai nokutenda. Pachinzvimbo chekusatenda pakava nokutenda. Zvanzi wakabudisa vaitengesa. Zvinhu zvaMwari zvinopuwa pachena. Chii chamunotengesa chaMwari chamunacho? Mutemberi yaMwari is not a place of commerce. Munotengesa shoko raMwari. Munotengesa huku dzenyu mutemberi. Munotengesa chii? Chibage chenyu mutemberi. Muri kutengesa gospera here? Hazviitwe nokutengeswa. Zvemataidzi hazviite nokutengeswa. Munhu unozvibhadharira kana achida. Kana achida kubatsira kereke unobatsira. Hazvisi zvekumanikidzana kuti tibhadhare mari dziya dzemacontributions. Asi kana mune shungu, munhu une shungu yekuti chechi yake irarama, unoisa mari. Rangarirai kuti zvinhu zvinenge zvichibuda kubva muchechi imomo zvinenge zvichifanira kunge zvichifadza, zvichifebedza pedyo naMwari. Ngaregerwe wabako remakore rekuti vanhu vanongogara vachicontributa, vachingomanikidzwa kucontributa, ushaya kuti chatinobhuira chechi chaizvi. Nekunetsa kuri kuita mari kuti tinongogara takadzvanywa pahuro chete. Zvatinoona betsero hapana. Dai zvinzi tikabhadhara mari yetu tangonanga kudenga. Hatina. Munotengese chii mukati metemberi yaMwari? Chii chauri kutengesa pauri ipapo? Chii chaurida kuonekerwa nacho panyika? Chaurida kuti uite mukurumbira nacho panyika? Chauri kutengesa mukati mako zvinoenderana neshoko raMwari kana kuti kutengesa zvinhu zvenyika? Unoda kunatswa iwe neshoko raMwari. Zvikazina vaitengawo mutemberi imo,
Munomboendereiko kutembere? Munoenda kunotenga shoko raMwari. Dai mairitenga zvanga zvakanaka. Richibva ragara mamuri nokusingaperi. Shoko rakanaka raMwari. Asi riri pachena, rinopuhwa pachena. Nokuenda kunotenga kuona vanenge vakapfeka madhirezi akanaka. Nokuchiva. Nekuyemera vakadzi vavamwe. Navarume vavamwe. Nekugara makashadabura pamabhenji kuti mapasita nevose vanomira pamberi vange vachiona zvimiro zvinoitwa. Muchienda mune maslits mamwe ekuti haaite. Negogo imwe isingaite. Chii chamuri kutenga nekutengesa? Zvamuri kutovodza nezvamuri kuita kuti vamwe vatovodze kubva kwamuri. Zvinei noumwari zvinhu izvozvo? Vamwe vakapedzisira vati hatifeke zvedu mayunifomu izvi. Zvekutengesa zvanetsa izvi. Nokuti vamwe vakutotengesa huhure chaiko. Vakutouya mazamu ari pachena namagaro ari pachena. Vamwe varikutouya vasina kupfeka kana underwear chaidzo. Chigara zvavo vakashabudabura kuti mafundisi vaone. Vakatoona kuti vafundisi vapera, hakuchisina vafundisi vapera. Tingotaura zvedu kuti tichina vafundisi. Hakuchisina. Vose varume vaikudzwa vemukereke vapera basa. Kutongotadza zvavo kuti vasabvise nyadzi. Kuti zvavari kurambira navakadzi vavo. Asi vanenge vakutozikanwa kunzi vakaperera muupombwa. Zvanzi akawisa matafura avaitsinhanisa mari. Exchange ndiyo tanga tichitaura rai. Zvamuri kuchinjana imo mukati mekereke. Zvisina maturo wose, zvisinei neumwari womwari. Zvanzi nezvigaro zvavaitengesa njiva. Mune zvigaro here mukereke zvamunenge muchirwira muchiita mapugwa chituro mukati mekereke kuti mupote muchigara imi kweupenyu hwenyu hwose mukati metemberi iyo, mukati mekereke yaMwari. Chatinoziva isu kuti tsoka dzaJesu ndo dzaitaura. Jesu akanga usiriwo kugara panzvimbo imwe chete. Naizvozvo kana madzidza, kana tapedza kudzidzisana, tinotaura kuti tsoka dzenyu dzichitaura. Tsoka ngadzichinjane muchiparidza shoko raMwari. Muchivaudza zvokutendeuka kwenyu. Imharidzo yakanaka. Imharidzo huru. Musati matanga kuita dhipi, kumbotanga mataurira vanhu kuti isu takatendeuka taiitawo zvamaiita izvo. Kuti takabva pazviri. Zvine chakaipa chokuti mozovakwa panheyo dzaKristu dzanga tichitaura. Zvakataurwa naJohani Mubhabhatidzi kunzi ndinokugadzisai nemvura. Pupurai kuti takaita zvakaipa. Motaura kuti isu hatichada kuita zvakaipa izvozvo. Tava kutendeuka pazvivi zvedu. Ndokubhabhatidzai. Chidhindo chekuti macheno. Mochitanga kubudisa michero inoenderana nekutendeuka. Kana watotanga kuparidza, watotanga kuita kubudisa michero. Asi handipo paunogumira. Nekuti chinotsvagwa pakutendeuka utsvene nekururama. Naizvozvo unofanirwa kugara uchivakira, uchikwidza tembere yako ichienda kudenga. Zvanzi akasatendera munhu kuti atakure nhumbi mutemberi.
Nhumbi dzanga dziri dzei? Dzanga dziri dzekutengeswa. Ehe, asi dzanga dziri nhumbi dzekutengesa dzakaita zvenyu zvana Tommy Hilfiger nana chichi, kwete. Nemamwe mazita makuru akaita sana Gucci. Show off, kuzviita vatsvene mukati mekereke kuna vamwe, mitembere yakadaro. Muchitengesa nhumbi dzenyu. Kuti saa tine utsvene, iyo mukereke yakafa kudaro. Kumadi kusiya kereke yacho maenda zvenyu, manozviitira kumwe, manozvitangira kereke dzenyu dzinokurura. Vaprista vaida kuonekwa kunge vakarurama, vakanga vasina kururama. Vavaiti vakarurama ndo vaizotoonekwa sevakarurama. Vavaiti vatsvene ndo vaionekwa sevatsvene. Ko vaigopasisa vanhu utsvene nokururama, ivo vasina kururama pachavo sei? Zvichireva kuti vaingopasisa vaiteerera nokuvada, vaivateverera dzimwe nguva vachiita sezvavanoda, nokuvabikira, nekuvapa zvipo, nokuita zvimwe zvinhu zvese izvo, zvisinei nekuti vanoita neumwari. Akadzidzisa achiti kwavari, hakuna kunyorwa here kuchinzi imba yangu ichanzi imba yokunyengetera yamarudzi ose, asi imi makaita bako ramakororo. Mukuzvinzwa? Nyange uchinzi wakarurama, iwe uri mutsvene, unenge uchiuya uchiparidzei mukereke yakadaro? Zvakutoita kunge imba tsvene, imo muchiitwa zvinhu zvakaipa kudaro. Nokuti kuparidza kwako kwose kwaunoita kunge uri munhu mutsvene wakarurama, uri kutadza kubuditsa zvakaipa kuti chechi isanduke. Vanhu vose nekereke dzose dzakuona kunge zvinoitika mukereke imomo zvakanaka. Vakutokopa zvinoitwawo mukereke ikomo, zvekutsinhana mari, zvekutengesa njiva. Kutenga nekutengesa. Muri kuzviona? Muchifunga kuti uri kuita basa rakanaka mukereke, nyambirwa uri kutoishatisa. Nekuti zvinhu zvakaora zvizhinji zvichaonekwa navanhu mukati mekereke iyo, zvavachatodza pakereke dzavo. Nokuti vanenge vachiti kuwana nhinga sei vachibvumidzwa kuita izvozvo. Hakuna vanhu vanoparidza here ana nhingi. Iwo utendawo kuti zvishuwa vanhu havanoparidza zvokwadi. Iyo kereke yakaora, zvikanzi aiwa zvekutengesa chimbomirai ka, zvokuparidza chimboparidza, chimbomirai pano, tibuditse vanhu vese mozotanga kuparidza. Unenge uchienderana neshoko raMwari ndiye unopinda mukereke. Usingaenderani neshoko raMwari ngaabude. Zvikanzi musanyengedzere kuti muri pana Mwari imi musiri pana Mwari. Muchiparidza, muchibuda munzira muchiparidza, yeti mabasa enyu akaipa amunoita. Murikuona? Yatembere yemunhu mumwe chete. Zvinenge zvichiitika mukati mako, kuti ubuda wakabata bhaibheri Sunday, uchiparidza wakamira pamharadzano dzenyika, pamasquare, uchipinda mumaground panenge pakaungana vamwe, wotanga kuparidza ipapo. Asi vanhu vakauya kukereke kwavanopinda uko vachiona nyanga, vakauya kumba kwako inyonga yoga. Zvinhu zvaunoita kana usingaparidze inyonga yoga. Saka unoparidzei? Uri kuparidzawo kuti vaite sezvaunoita iwe. Uri mhombwe, uri muroyi, wakaruruma, unouraya, unotuka, unopfeva.
unochiva, unoreva nhema. Chii chauri kuparidza ipapa? Tikanzi nyarara, hapana chaunoparidzayo. Tanga wanatswa iwe pachako, wozobuda kuchiparidzira vamwe, kuti vanhu vaone mabasa ako aunoita akanaka amwa, vatovodze izvozvo. Admit kuti nyika yavanhu vakadai zvinonetsa kuti uite zvakarurama, nokuti unogara pakati pavo, asi haikona kuita zvavanoita ka just because uri mukati menyika iyo. Rakidzai mutsauko. Tsamwai kana muchiona zvinhu zvakadai zvichiitika mumakereke enyu amunopinda. Mutsamwewo kana zviri kuita mukati menyu, mumwoyo menyu, muzvibvise, muve vanhu vakarurama. Zvanzi vaprista vakuru navanyori vakati vachizvinzwa vakatsvaka pavangamuuraya napo, nokuti vakanga vachimutya, nokuti vazhinji vose vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Chakanaka hachidikanwa. Wakanotaura mukereke zvinhu zvakadaro haudiwi, unobudiswa, unopedzisira wadzingwa ndivo, vanotsvaga nzira yekukubudisa nayo mukereke, kuitwa excommunicated chaiko, kunzi hauchada kuonekwa mukereke iyo. Kana kuti umbobva ipapo uende unopindira kana kubudiriro, kana kuti kuHighfields, kana kuti kuGrenora, hauchabvumidzwa. Wakaonekwa chete vanobva vatopa ripoti nekudedza mapurisa kuti mamubise. Nyonganiso yauya. Ivo vanga vachitrai kuisa vanhu pana Mwari. Vanoda zvinhu zvavo. Pane makereke akangodaro, anongoda zvinhu zvavo izvozvo zvohwipi. Ndo vaprista vari kutaurwa navanyori. Zvavanopasisa ivo zvisiri pamurayiro wavo waMwari, ndo zvavanenge vachida kuti zviitike mukereke inoyi. Vanombousendeka kuti vaite izvozvo zvavanoda. Vakapedzisa vasendeka murayiro yose yaMwari, vakungoita zvavanoda chete. Naizvozvo chengetedzai murayiro yaMwari, muzive kuti ndiye Mwari woga unokubvisai, unokunatsai. Iri ndo Igipita ratinenge tichitaura. Rezvakaipa zvinenge zvichiitika mukati menyu, ndo Igipita iroro. Kuva pasi pohuranda hwemweya yetsvina, ndiye unokubvisai ipapo. Kana musava nezvifananidzo mukati mekereke dzenyu idzi, mukati memwoyo yenyu, nekuti munenge muchizviunzira, muchizvikwevera mweya yetsvina, musingazive, muchingoti hatinongoisa kamufananidzo, tiringoenda kumadhindindi, tiringoenda kumapati enyu amunoita aya angotsveya matsveya. Kudza Mwari wako, kuti ichi chinhu hachina umwari, handidi, ndoda zvinhu zvino umwari, handisanganiswi navo, ndoda kufamba panzira yaMwari. Uchengetedze masabata, runyararo pakati pako naMwari. Mwari usagara achichema nokuzvidemba pamusoro pako, kuti ndakati ndine mwanakomana, ndakati ndine mwanasikana. Asi tarirai zvaanoita, upombwe hwaanoita nezvifananidzo zvaanazvo, uchikudza madhindindi, uchikudza bhora, uchikudza zvimwe zvinhu zvose zvinomunyangadza. Kubhora kuchisina chakanaka chiripo. Hapana spoti chine chakanaka, yanyonganidzwa nevanhu venyika zvose. Tozvisiyana nazvo zvitori nani. Haufi, ini ndakasiyana nazvo, handina kufa. Ndoda zvinhu zvine utsvene. Asi kudza baba vako namai vako, chengetedza murayiro yakatambidzwa kwamuri naMwari. Musapesana nayo. Muregere kuitirana zvakaipa, kuurayana, kubirana, kuita upombwe, kurevererana nhema nokuchivana. Mugarise murayiro waMwari mukati menyu, kuti tembere dzenyu dzive tsvene. Hama diwa Mwari ngave nemi, kusvikira tisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi anoti, tarai zvakanaka. Amen.